Hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe kutaura kwandiri kuita nemiko zvinezvi President Emmerson Mnangagwa nhasi vaenda kwaMurambinda vane yavanga vakahosta part yavanga vakahosta ikoko muBhowera Children's Party ndo yavanga vakahosta ende zvinhu izvi zvakatonyorwa nemaZANU-PF handles maZANU-PF social medias emaZANU-PF ndo vakanyorwa kuti His Excellency President of Zimbabwe Comrade E.D. Mnangagwa and the First Lady Axelia Mnangagwa hosts the Children's Party in Bowera ndokune independence mangwana ndokwavari kunocelebrate iko zvino vambohosta children's party. Not sure zvangu kuti ingange yakanyanya kukosha here children's party inga ichiitwa pamwe zviri right atipo pakukurumidza kuda kujaja oro kana kuti vanenge vachishaya zvimwe zvinhu zviri important zvekuita here oro zvinhu zvekuti zvagara zviri panigirigini. I'm not sure but tell me kana iri important just tell me because ndechida kutodzidziswa nemanditi tichitoonesana ipapa because panapa nyaya iri kuitika ndekuti vanhu vari kuzongotaura taura you know Zimbabwe muZimbabwe zvinotaurwa hazviperi so zvisingaperi kudaro ndo petechida kuti gara taonesana panapa kwete kuti muzoti nyanyanyanya kuti why musazoreda musatudza asi inini nhasi ndamboyana ndibokuonesai iko zvino zvavari tocelebrate children's party and panapa according to ZANU-PF party handles avo ndo vari kutoti ndo vakahosta ikoko. Inini ndangoona vangosvikira fe ndichiona mapictures ndikati what's going on ndobva ndazotanga kuzvitsvaga kusecha ndazviwana ndo nyaya ndanayo nhasi ndakakubatirai ndichingoti mundiudzewo kuti muri kuionawo sei kuti mukuru wenyika vahosta children's party kwaMurambinda ikoko vakagadzirira kuzopinda paindependence. Pamwe kungowanzawo maevents kuti zvingonzi musi wakati vakomishina chakati musi wakati kuitira kuti padhayari ravo rizongozara unza apa vanga varipo vakaatenda maevents akadai vonzi he was workaholic.